trending today is a picture of a man who caught his wife cheating on him. He then took a photo of his wife and the man she was cheating him with during their sexual escapade and printed it on a t-shirt. They were doing what they were doing, you know, satisfying each other. And vachiita sakapane picture where the wife was actually in the act of satisfying this man here whom she was cheating her husband with. And she printed the picture on the t-shirt and went to see her at work wearing the t-shirt. So some have commented that it was the best way to expose her, you know, where sometimes you don't have to say much. So some are saying, that was the best way to expose her, and one particular ex-user commented, a sane person doesn't have to go through extreme measures to prove that his wife cheated. If you have proof, leave the relationship and bring the evidence to court if needed. End of story. And I want to hear what's your take on the men's move. If you get cheated on, is that extreme behavior? Or, you know, you just move. Darling, I'm just gonna dust myself and move. Yeah, tell me what you think. Yes, you can just leave away. Isine urombo zvake kunge munhu achitwa ka. Koze kuzotora ma t-shirt, mo printer, mo expose vanhu. Izvo zvega zvo zvatongotirakidza kuti muchine shungu nawo. Ichatakangofunda ndechekuti achitwa unongosiya relationship yacho. Wotsvaga zvinoenderanawo newe. Uye musoro wenyaya chapa kuti musoro utemeka ndochaunotsvaga. Izvo kuzofamba wakanamira munhu uchitenderera naye nyika yese zvarapei pamurwere. Saka tiri kuti vanhu dzikamai muite tsika dzakanaka. Kana marambwa itai mafambiro anoitiswa nyaya dzevanhu varambana. Kana muchibuda murelationship mobuda. Hi Vikendi, hi Lewe. Panina uya baba vekuprinda t-shirt ka. Ini ndinotoona kunge vakatogona because dai vasina kutoprinda t-shirt iyoyo ka pairowa munhu iwe pairogwa benzi. Hands pairowa benzi. Munhu akafa. Ende zvitoripo because munhu ane homework manje mukadzi kwete baba. Vanhu vakadaro vanoda kungorakidza kunzi hatisi kukubvunza izvozvi but tagara tikuziva. Mastaying it now. Zvamakaita gore riri. Nyaya muri kutaura iyi zvakaoma chokwadi. Ini ndakambozviita rimwe gore. T-shirt. Tabata munhu asikana achichita tatatora mafotos aizvozvo. Then ndobva ndaisa mafotos aya padriveway. Ndakangoita ekukanda so padriveway mangwana acho makuseni asati abuda kuenda kubasa. Munhu achimuka kudai achida kuenda kumotikari kuona yadhi yese yakazara mapikicha akambotanga achinhonga ndobva azoona kuti aiwa zvikunhongeka. Ini ndakatasa nepawindow kudai. Ndakaona munhu abata godzi yangova mhiri yataiwa zvaiwana ngwarati. Saka vanhu vanochita vanoda kuratidzwa kuti takuona takuziva nyoka tsaro ndozvakaitikawo kwangu izvasikana. Weekend vanhu vari kutaura izvi havasati vasangana nechiitiko chacho. Munhu yatoright because akawana paakapedzera shungu dzake. Nyaya yekuti munogara nechigumbu mumwoyo makachichengeta mwoyo ndo vanhu vanozouraya vanhu nekuzviuraya. Uye akatopedzera shungu dzake patisheti zvakatoenda. Munhu anoreacta accordingly zvakasiyana siyana. Ari kuti anzi drama ngavasanyepa. Tichazovanzwa kana vaita nyaya dzavo takunzwa kuti vakuchikurupu vauraya vanhu kuti vazvihenga.